Hazvina kumira zvakanaka pano pari kunzi zvinhu zvakapuwa vanhu navaMnangagwa zvoteerwa nembavha. Ndasangana nenyaya panapa iri kusiririsa kwazvo, asi inova nyaya yavhundutsa vanhu vakawanda. Panapa pari kunzi armed robbers on Thursday midnight invaded Chief Murupis homestead in Gwanda South, seized a new Isuzu vehicle he was recently given by President Emerson Mnangagwa's government, 2 mobile phones and 3,200 rands. Close relatives says the robbers tied Marupi with ropes and wires before dashing off with their loot. Police investigations are in progress. Ndo mashoko atiri kusangana nawo panapa hama dzadiwa. Pana chifu ari kunzi akapindirwa akabirwa chief achangobva kutambira mota angomana murombo nemunhingirikini shuwa murombo nachinenguo vanogara vachirovana, asi takatoona kuti murombo haarove chinenguo zvechokwadi, ende hatichonyatsoziva kuti situation yakadai so ini tingaionawo sei. Asi ndiri kuzoonawo maZimbabweans vakawanda vari kucomplainawo, vamwe vari kufara nazvo mumacomment section imomo, vamwe vari kuti kuchachemwa, vamwe vari kuti people helping themselves to share the loot, vamwe vari kuti move the take their share, let it happen everywhere. Vamwe vari kuti aiwa uko kwakatsvawo 4 million yakaenda ukuwozve dhaisi akaroera mota chief futi vave kubhinywazve kuchachemwa. Vamwe vari kuti matebheleni kana yadai soka yashata chokwadi. Vamwe vari kuti vatora share yavo havana kuba, vanogona dai vasiya vachikora gumbo chete. Akomanaka pakaipa. Mumwe ari kuti ZANU-PF agents first suspect, ZANU-PF takes what it gives, taking it's done at night. Mumwe ari kutaura zvari kutaura. Mumwe ari kuti good move if there was taking thing whereby someone didn't sweat for it. Mumwe ari kuti let's share the loot, sweet justice, well served. Vakomanaka mwari kutambira kunonyudza. Mwari kuti kusvika vabvuma kuti Chiwenga ngaachiita president. Mwari kutiwo good job, let's do more guys, we want to enjoy the loot also. Mbavha for ED. Mwari kuti aiwa ndanzwa mhere kurira veduwe. Mwari kuti aiwa ngaatorerwe vese, tiri kushaya mari mani mumabhengu muchichichi, mwachifamba nemazimota akadai so. Ndo nyaya dziri kutaurika hama dzadiwa. Ndangoti ndidarika nepanapa ndichikupai update kukuzivisai zvinhu zvandiri kusanganawo nazvo mukufamba imomo, kuitira kuti muzive zvinhu zvese zvinenge zvichiitika munyika yenyu. Panapa panonzi pachannel yenyu yeCoolin TV panongoitwa zvenyaya. So kana uchinge wasvika panapa first time yako, gara wasubscribe wojoina this family, toramba tichikupai maupdates nedzimwe nyaya dzinonga dzichiitika.